Right, guys, we are to come here. Let's enjoy. We are to guys. Right. Hi, priestess. How are you, priestess? How are you, priestess? Hi, guys. Say guys. Say guys. I know you've been waiting for this Chirongwa for a very long time. Mama imirira for a very long time. So we are itione kuti muri papi. Hi Olivia, how are you? Hi Busi, guys, time tegana tuone time tegana. Hanzi gwari kuti mpeta apetwa. Ho nai. Atopetwa. Judgment yake anga iri kwenda maskati kuma 2. Anga chipiwa judgment yake maskati anasi kuma 2. So it's very possible kuti asopetwa. It's very possible. Right. Zvakaoma mwanangu. Wakafana upe. Right, chirega ndidai so ndodona ndofonera mama mai ndokuedha pakoli iyoyo kana tanga koli yanga chifana tine umwe munhu papa nambe ku America. Tanga koli iyoyo. Right. Right. Okay, guys. Okay, guys. Come through, guys. Every Friday. Come through. Pasina mute button. And chokwanza kumute, guys. Hi, yeah. Mimi chilonga yapa kuti muri kutsvamisa sei chilonga ina yeimosa kuna uyu. In that paper life. Ndakutondo namusira chilonga posta chita bataza mubata amatika. Right. Guys, time share, share, guys. Time share life, guys. Time share life. Tifambire mbere nechirongwa. Time share life. Tiwane kufambira mbere. Share life. Anzikwera comments sisimelisa. I'm seeing the comments. Asana peza na mumewa mbo mirayo kuti sisimelisa vachiyepedzera kuzungaira mimbera ondi ivo vari pafa ndosaka vaitira kuenda vachitya kuripoti kwa because vanozanyaya dzavo asati apedza navo vakangwana chiti musana ndakarohwa nehope guys ivi kuda tombokutsira katomborota paya yatombokutsira kagara pano guys nditomborota makazvoda here guys ndatomborota ndatomborota kakagara pano guys ndakarohwa nehope andandabva kunight shift guys ndikabva ndaza kuda kuita chigai kwakukontinya mama asi ndakachovha wena kwakukontinya ndakasara kuvata kumanguva kuzvi44 ndomana ndabata nobi paya kuzvi44 ndangoti chitenge gwapa pakanguva yajana akati manyambotenga lunch ndakangotenga chikafu changu chishoma chimwe chemunhu wani chichiuya ndichidya ndichibva ndatongoenda kumusoro uko ndofunga ndatombeta 1 second ndangoti pamubhedha nekutoyerera ndakatongoyera ndakazonga mangwana ndakazomuka mangwana makuseni kwai nemurume wangu mama akatofa kwai kutange munhu akatofa kwaipisa kamusiya kwaipisa saka ndakatorana ndakatoti gumbo ndakati mubhedha kuserikiti kwai tandiita zvokutozvura tichiroyera munhu kukana kupepuka ndakadhamba musiya guys ndadhamba nehope so guys maswera sei ndokumbira kuti muite come through guys share life mutege vamwe muite come through tindire mberi guys tine nyaya tiri kuda timbotanga nayo panapa itai kuti tisvike pa let's get to our number and then we start mukasatega tikasvika panumber hatitangi amuzati hatite isusu takapfura stage yekuita malive kufacebook nevanhu vashomanana hatiti izvozvo anomaona
So share life and take others, guys. Move that tave kuno kadzoka kuno ndokwatari atifisiri uko atifisiri uko kune rimwe page tave kuno kwanzi very Facebook live kadzoka aiwa yadzoka Facebook live iripo kwese nendiriko iyo zvinhu chinoda pano ndikuinda uko ku TikTok kunonakidza kungori neruvengo kune vanhu vanokuda zvecompetition so asi kunongonakidza so kunongonakidza asi ndendiriko kungoti chete rather prioritize kunoku then ndikabva kunoku ndoenda ikoko plus izvo zvitiri kuno vari kuTikTok vakavhura kuTikTok so I think it works perfectly fine tiri kunoku vari kuTikTok vakatovhura kuTikTok saka vari kutonzwa zvatiri kutaura hanimona probably next time tinongoita kuti vacontributewo so that tingoita one big platform hanimona so that vacontributewo vachitaurawo pfungwa dzavo nemuono wavo variko kuTikTok ikoko right guys ite guys time muchishare guys time muchitega vamwe guys yesi Julie mamwe tegai vamwe guys tegai vamwe guys tegai vamwe share live and take the others guys koko iri busy kutepa screen tepa hako isa malove nemalike kunonekwa malove nemalike yakutepa screen so guys ngati share guys live, let's share the live guys and take others vanozva nogara vari pano vasipo pano right now, can you please take them anenge ategiwo uya otegawo vako tichinda takadaro vakawandisa vanogara vari panapa vasipo right now, let's take others tifambe toenderera mberi asi toda ngoti venweka nematambudziko kumhuri yakarasikirwa nevamwe vayo vanhu vakashekera pasi kwamunenjwa chokwadi munenjwa must be banned parody because iyatove every year kufa kwatogoita taura saka kwatove kuchekeresa yes Sharon kwatove kuchekeresa kokuti every gore patova kuti paneuke ropa every gore panodeuka ropa kana guys haiwa kana mabhazi rigarimbommiswa iri kutaura chokwadi rinotopedza vanhu kwani vanhu vomunenjwa hamurizivi here munongoramba muchikwira vomunenjwa imiwo futi munenjwa rakati guys muchiti kudiko mabhazi aora namunenjwa uya apera uya hanimaona apera vana munenjwa vaya share guys share life guys take others and share the life take others so rwadza sure apa ndichinyanya kurwadzwa chinsona video yamunhu yaiti ndikuona hanimaona ndikuona rufa chimuzvuzvurudzira panze izvo akadi akasevha vamwe ipo paide vangomuteererawo vasikana iyo yekusvora vanhu African Princess pe mukoto wemastenzi kwekwelewa gweru so far tine dzimba kwaisefa chi so far here tisina dzimba muripo masendi mirai ndakatoisa message kuna meya kuti meya vandipe kwese kune kutengesa mastenzi waya but kune ainingikiri thank you Brian asi kune yesu blade gara ipapo mwanangu asi kune inini kana vari kune vane mari shoma handika mukugweni vane mari dzavo shoma kune mastendi ekumkoba 21 atobatana nelewa anozotilewa gwiri abatana nemukoba atobatana kune mastendi emukoba 21 ari very aizichi 6,300 square meters 350 square meters or 450 6,000 handizi and you pay in installments kana usina mari yakawanda uchida ikoko kuya tenga ikoko kwanzi bezi rakasimudza mepo noways munhu yaapengi blade andosikama hapengi munhu yakatoona aitoona zvaiona but vanhu vakatomuti ibenzi instead ekuteerera vakamuti ibenzi takamboita musikana akauya pano imi guys makanga mwanyaya kwamunenjwa makanga mwahere nyaya yemwana wayo mukadzi yokuya pano kuamerica wayo kuti baba vangu vakaromba mwana wamunenjwa makanga mwahere musikana akamboya nelive yake pano padiaries pano iriko kuyoutube uko ida kuyoutube kwedu komunoona mwana wamunenjwa wokuya pano ari kuamerica uko uya vatakazofondera bhudhi vacho kuti vamwinise kuba vanhu vemumba kwacho vakati anogwara njere asi aitaura baba vangu vakaromba makanga mwahereni no aiwa usadaro princess mira ndigokutsvanya mira ma300 andimoila ekumkoba 21 ma300 but ndakaona kuine ma450 anenge akakasiyana anesi ma450 akapera ndakamboona kupaine ma450 mira ndigopindigwa namira
hani mazvoona. So mwana wamunhenja guys akambouya pano akataura kuti baba vangu vakaromba pano padiaries. Uyu mwana wako iwe munhenja akauya pano padiaries akatoti ndikatindikanisa naiti nini haungandudzi utaona hama ndipe hama dzabhudhi vako vauri kuti waigara navo kuamerica. Akanipa namba dzabhudhi vake vari kuamerica guys, mukunyadzozviziva. Ndikafonera bhudhi vacho paya, bhudhi vacho vakati munhu ari kukangasika njere. Manesi edu pano padiaries akatanga kumudiagoniza vakati kwai schizophrenia chichii, akatanga kuudzwa kunzi ane schizophrenia ane chichii. Pano vanhu vakamudiagoniza panapa. Saka kwakuitika zvose izvi tichiri kuti schizophrenia here guys, ichiri schizophrenia here ene multiple personal disorder. Munhu akataura paya kuti baba vangu vakaromba, baba vangu vanotyisa, baba vangu vane mishonga yakawandisa. Ani maona vanhu vakati aiwa kana bhudhi vacho vauya vakatikonvinza pano kuti munhu anogara njere. Handika vamwe vedu vanoshanda muhealth, handika vanodzira nevanhu vanorwara njere vakataka kuona chirwere vakati ischizophrenia. Handiti takatobhiliva munguva yokuti ischizophrenia zvesu, vakati ischizophrenia George vakati multiple personal disorder, vakati ADHD ameno zvakatogobobo. Hani maona asi after zviri kuitika izvi tichiri kuti here iti iyo schizophrenia asikana kana kuti akuti musikana wayo anga right achiti ndiri kugara mumota nemwana wangu exactly mobho uchiri kuziva achigara mumota nemwana wake achiti ndinosvika ndoburuka noenda pasensishe ndogeza aifamba nemwana wake mumota achigara mumota achiti ndiri kunzi dzoka kuafrica. Chandabata chese ndakatobhedhwa kunzi chawaita hauna choita kuamerica ikoko chawabata uchadzoka chete. Akatosvika pakudzingwa paigara anga kugara mumota achiti chero kubasa kungodai so ndinodzingwa baba vangu vari kubhedha kuti dzoka kuno. Saka tichiri kuti schizophrenia here kana kuti mudhara uyu akaromba. Mukadzi was right guys, but isusu takabhilivha zvevanhu zvatakanga tadzona vamwe vedu pano vakati aiwa schizophrenia, tikati awaita schizophrenia munhu uyu. Asi gore rapera same bhazi rakatora mwana wasisi Meg, same bhazi iri rakatora mwana wasisi Meg last year richibva futi same ruti iyoyo. This year ratora futi vana vadiki namai vavo same ruti iyoyo. Ichiri schizophrenia here. Munhenja akaromba ndochokwadi achitomboni direct size guys tinongoita 1+1 yedu totowana answer yedu kuti ni 2 hasi 4 ndochokwadi. Mwana wake akauya pano padiaries kuFacebook akataura kuti baba vangu vakaromba akachema mese mai vapo ndo I'm happy because macomments mukutaura mukutoti reminder zvinhu zvaitaura pano akachema pano akachemera pano akati simeni ndibasirei maivepo ari palive pano akati baba vangu vakaromba ndiri mwana wamunhenjwa vari kundibhedhira vari kutidzoka kumba. Handika vakandibhedhira kuti hakuna chaunoita kuamerica ikoko ende zvechokwadi hapana ndakadzidza ende mwana yakadzidza akaenda kumainvesti akadini asi ndiri kungwangwaya izvozvi andakada bekugara ndirikugara mumota akatiburisira mumota muine mabhege ehembe paya muri kurimemba tikaita video call achiti ndiri kupiwa chikafu nevanhu vakakonfirma pano zvichokwadi somuziva kuti kiri kuamerica uko. Handimona achingofamba ndi achingombeya kudaro baba vako vachibhedha kuti hauchadzoka chete. Saka tichiri schizophrenia here apa hanzi ndoida usisimeni uda chii Julie, uda schizophrenia udei Julie. Vanhu vakatizati aiwa zveisusu ukapaipaya takati hani takateerera bhudhi vacho bhudhika vakati ari kurwara ndo vatakateereraka chibva zvatsigirwawo nevamwe vedu vanoshanda muhealth vakati aiwa ndo inonzi chakati tikati aiwa ndizvozvo tikatoti munhu yaipenga asi nhasi akuti prove kuti anga asingapengi. She was right. Achitsvaga maprofita anomubatsira, achitsvaga maprofita anomubatsira pano. Maona ka taifanana nevanhu vebhasi kushora munhu ari kuvaudza kuti ndiri kuona rufu misai bhasi ndiri kuona rufu vanhu voti ari kupenga ngaabudisiwe muzvizvinhu zvatinga ndo zvatakaitawo isu pano.
takati tichizwa rimwe naye tikashora tikati kana aive nesi iye pachake ndinesi stage Julie unoona kuseri unozobada kuseri iye pachake aive nesi guys share vanhu guys titange kuti tisvike panamba yedu titange sedzai guys nenyaya iri kunesa panapa aigetu kuti tine munyaya yemukadzi hatika vana vese family yese vari kuti vachibatwa chibharo nababa mai vari kunzi havasumudzi musoro because vanovatigwa demo riri pasi pemubhedhi pasi pepilo saka nhasi baba izuva renyu rekushanda. It's your time to shine today. It's your day to shine. Muchirepa baba vakatobvunzwa nomwe munhu kunzi ko iwe vakati ndikudya mazai angu ndakaona kuti zviri nani zvihlirire mazai angu baba kwanza shamwarika kune anonzi premature death yekuti unenge inonzi premature death yekuti unokwanisa kufa kwesina kukwana cha things you can avoid. Zvakafanana nekuti unyatsokuona kuti mota iyo iri kuuya womira pakati perodhi wakadai unotsikwa zvonongofa pamwe nguva yako yakasina kukwana unotsikwa hasi kuona mota unotiza kune inonzi premature death yekuti unokwanisa kune rufu runokwanisa kuavoidika. Hauna kubonga kuchinzi munhu vatosimuka vatoramba kuenda vakamisa mota vakazodi vakadi pamwe wapinda napo pakasara pakadonera zidombo unokwanisa kune zvinokwanisa kuavoidika. Kana mubhaibheri zvakanyorwa zvirimo kune rufu rusiri rwaMwari ruriko. Remember takupinda muna August hadi mazvona guys takupinda muna August in fact mangwana ndi August 1 hadi muri kuona saka mhepo dzatotaka kusimuka. Let's cancel in the name of Jesus mhepo idzi muri kunzwa. Let's cancel haditi ngatibatsirane mutoro ukaona zvausingausi zvakuda kuitikira tizane upenyu hwako muri kuzvinzwasikana tizane upenyu hwako ukangoona zvinhu zvausinganzwisi zvauda kudai usaita tekiteki nazvo chimboinda muchikoro nonamata kuti Mwari ndipfudzei pazvinhu izvi. Ukaona vanhu vakuda kuti vavengi vakuuya hanimaona vavengi vakuda sokuti vakuda kuzokomberedza kudai avoid ignore nyarara rega dzidarike. Izvozvi August ndo vanhu vaya vanoita zvinhu zvavo vaya vanodini ndopa hasipo ndopa hakusiyo here nguva inorohwa makuva ini guys. August haisiriyo nguva inozitorwa makuva togadzira chivanhu tozodini inomutswa vanhu vakafa haisiriyo here teme yacho hasi ndiyo mwedzi wacho. So life is spiritual guys. Mudenga tatove muna August. The devil is waiting. Akamira kudai nezvidodoma kudai akamisa nyenga kudai ende anenge chida kwenda neropa rakawana munodeuka ropa muna August muma road pai ropa rinodeuka. Be very careful if your heart is telling you guys kuti don't go, relax. Zvinani unonoke kubasa zvinani unopiwa warning kubasa zvinani uno and I don't know. Listen to your 60 cents. Listen to your heart. Normally God speaks through your 60 cents. But at Terry Anmanzo kazhinji kacho Mwari anotaura at the back of your mind uko kune 60 cents iriko Mwari vanotaura ne 60 cents yako unotonzwa feeling cheche umanofila utonzwa feeling yekuti nangu ndagara pano I'm supposed to go wakati but ndikunetseka na kusimuka. That feeling is never wrong. Listen to that feeling. It's time to share life, guys. It's time to take a guys. I'm just going to take a It's time to take a Time to take a feeling ukainzwa feeling yako kuti mkombi kamwe wangu waramba kuti ndipinde mkombi andiona moyo wangu uri kuramba. Do not go into the imbonogara pasapo hana yako idzika hana yako inokuudza guys. I always tell you kuti hakuna muprofita anonzi Obed achakuudza life yako. Maona, you are the best prophet of your own life. You. Iwe ndiwe profita mkuru upenyu wako. You feel it. Mai vako vakadziva wira vakatonya kavigara na mai guys. What did you feel before your mother died?
pane chaunofila vakafirwa nevana pane zvaunotofila but noko usingazivi kuti chii chete but unotonzwa kuti no man chii chaitika pane sense of feeling imwe inotongoitika sekuti unochati zvizviko chii chiuda kuitika so handiona rozouya shoko rerufu asi chinotanga mberi chii mashura saka 60 cents yenyu guys kubva nhasi 60 cents yakakosha zvokuti wanditanira kwamuprofetesi orokoro onzani profeti orokoro kunoudziwa kuti uzomira kuti vakuudzi mazano vari kungokuta mazano vari kungokurova dondo mazivano vari kurova dondo uda musoro wegoroko ekismaera neno vari kungodhura dondo vachinda dondo rogarogara kungorova mazano vakati bhora chii chahwina bhora vachingorusa chingoona amona. So you are the best prophet. You are the oracle of your own life. You. Ndiwo unonzwa chiprofita chaunoudzwa. Mwari vanotaura nemunhu wese guys. God speaks to everyone. Even anouraya vanhu, God speaks. Vanotouraya Mwari vanotaura nemunhu wese. Vanotaura nemunhu wese. But hanzi ndakarwa neana fikire simya kwachisofa. Yes. Pane zvinotoitika. Unogona kudona uchifamba apa ungodona pariflect shot ndadona ne handiwana utofeel something is wrong because it's not normal ukuthi uchikofamba munhu mukuru uchifambira pariflect ungodona. It's not normal. Hapana chakupiringidza hapana chii hai mai minana hapana chii ungodona handi mazvoda hazviko zvinenge zvine chireva zvinenge zvitokuudza iwe ngoti ndadona chishura reikwerori chikwecho ndadonha mufunge wadonha papi apa panodonha ipapa pane chichakupapiringishwa here hapana wadonha sei ndangodonha zvisinomawo zvinotokuudza pane chinotoitika chinotokuudza kuti something chitokutry by all means kukuvharidzira kuti chikuvhare but isusu manje hatisi vanhu venyama hati understand zvinhu zviri spiritual saka tinoita nharo kwaunenge uchitry kuvharidzo usaenda iwe ndokwaunoenda vamwe vacho zvichivanhu vanenge nemidzimu yavo chaivo vechivanhu vaya vanenge vane midzimu yavo inenge ichitovaudza zviri strong ichitotaurawo navo kuti iwe usadai iye nekusaziva kautoti aiwa feeling aina basa oenda mangwana anodzoka kutaura zvimwe ndakadai ndakazosvika paya ndikarohwa nematsotsi ndakazodai. Anyway guys, maprofita anokureverai nhema. Maprofita izvozvi kune mukadzi wasvugwa mapicha yamukamaona hamudi kuzomaona futi ndatadzidza kumaposta pafacebook aposting ndatonotsava ndozvirohwerwa zvangu ndopiwa ndikikiri ndikapiwa ndingarohwa nerestriction pafacebook apa kuti tichaziva kuti wapiswa sei munhu achatauri hatichazivi. Munhu waenda kumasowe apa munhu munyuwani munzvimbo andi munhu munyuwani munzvimbo asvika munzvimbo mamiya agamuchigwa nemunhu wekuziva wakasangana naye pafacebook handika vaita ukama hwavo chiuya kunotsvagire basa kunoko aenda kunotsvagira basa ikoko handimaona aenda kuda akati ndoenda kunoyeresewa kuti ndiwane basa kuti wanga achinda kunodidi hatizivi waona mapostori ikoko kujobheki koko kumapostori uko waenda kumapostori kuya mai mwana asvika kumapostori kuya kuti tiwatungidziwa kana kuti muzati ndinasi ndikutoda kuzvifunga kuti wapiswa sei nditoshayiwa kuti wapiswa sei munoziva mapisirwa ndayo kuti waitweika Lala, thank you Lala, thank you kundifurira masters ndofunga ndasichamapiwa masters thank you Lala 50 stars wandifurira laki nditoshaya guys ndozidobhlokwa chete tikada kutadzira pichaka ndinotobhlokwa ndipe namba kudai munhu atobvunga kuti tifonere panapa. Zvakaoma guys. Ndipo pakundai kusi ndiye anofona ka. Right. Hanzi Africa. Hanzi mira ichitombo kuti afa aita sei. Ini zvandikuona ini. Mapicture yaka. Guys munhu akutofa tichifunga kuti kuseka. Ush, munhu akutofa. Hatatauri. Mapicture ekupiswa aya guys akaoma. Saka ndongokudai so. Andika ndongokudai so. Mova matongo batira ipapo.
Matoona Lizzie. Matoona ka. Matoona. Handipaida kusara yo detector ndi ndatobvisa kuti ari. Ani muri kuona. Maona ka. Kubvuraudzwa kuti nditi apiswa sei dei achitaura achititondedzera kuti titsvage munhu uyu. Because muprofita yaanenge atotiza titotsvaga muprofita izvo so kumaprofita kwenyuko. Kumaprofita kwamunoenda kumisoro yemagora uko. Kusina kuTikTok kune maprofita enhema. Ndiri live TikTok atika guys. KuTikTok ndiri live here. Maprofita enhema misoro yemagora yamunenge muchandisigo. So yenyu maprofita kuTikTok asindi kupinda nemugadheni menyu. Right, hello dear. Ndaswera mwanangu waswera sei? Naiwe, ndiri kutoudza vanhu nezvemusikana wedu wokupiswa uyu naiwe. Ari sei izvozvo? Situation yatova different ende nhau dzacho matsionatopidzentsika. Visa pa loudspeaker. Visa pa loudspeaker. Ikuita kakusheshera sokuita kwakashaka earphones or something. Yes. Ndanga ndichiti nhau yacho yatova nemasaidzi akawandisa ekuti zvekuti ivo madzibaba kuti titizve futi vane problemu ka togona futi kunge taita setamhanya nekuti right regai nditange iye musikana abviswa kuCharlotte Maxeke ava kubhara because atsva zvakanyanyisa because akatamira saka kuCharlotte vati havana equipment inokwanisa kuti abatsirike arapike saka aendeswa kubhara. Saka kubhara kwacho tatoda kunzwa kuti kuri kudiwa mari. Madzibaba havana kutiza but problem yanga ichitika ndeyekuti vanhu vanga vachifona vovathreatena saka vazongopedzisira vadiwo vangodzima foni but maitikiro akaita nyaya so munhu akatakura musikana uyu mwana yakanga anzi ane dare rechikwambo chiri kumutadzisa kuti arohwe because she's 23 ane vana 23 isaka yes ane vana 2 saka idare ranga richizikamwa kuti mwana uyu arohwe saka paakaenda ukoko akaenda ari munhu ari kuzama kundobatsirwa chidare iri kubva aenda kuna madzibaba akati atori nenhumbu as I'm talking atori nenhumbu saka nhumbu yechinumber 3 saka yes atori nenhumbu mwana uyu saka zvaaine nhumbu changa chaakunetsa semunhu angatiza kuti une dambudziko rake rekusaroorwa rachiroro akaenda kumasuva achiti ndokumbira kuti mundibatsiriwo because apparently madzibaba ava munhu anokaidza futi matare vanoziva zvenyaya dzacho vanogona kuexplaina zviri bheta kubva vamutaiwa inini handibate ropa zvandinogona kukubatsira ndezvekuti chikwambo chacho chibviswe handiti uyu murume uyu akwanise kuchengeta ende murume uyu murume ane mhuri yake ndorimwe ranga riri dambudziko ranga rakuita kuti mwana uyu apfekesa difficulty pamuviri so pavaitirwa dare iri apparently aitova ega panonzi pangori panhu pangori nemahuswa zvezvo zvekuti unosvika here kuda kutanga kutaurira nhau dzako because iye ari kutaura kuti chamupisa ari kuchiziva achiona kudai madzibaba vakasasungwa because iye chamupisa ari kuchiziva
aiwa hanzi akataura nezuro vasati vatoendeswa kuhospital because achibva pasowe instead of kuti vamuendese kuhospital because akaendeswa kumba kwavatete vavo handiti saka kuti vabve because inini my question was kuti ko zvaakanga afa kudai vakaendesa straight kuchipatara because mwana anga atsva zviri beyond kubva vati no mwana aitoda kutoendeswa kuchipatara kubva ati handingaendeswe kuchipatara because chiri kuitika ndechekuti mwana wefuti haana hama kuno kwatinogara atongori ne2 months auya kuzotanga kugara kunoko saka navatete vangu vatongoziva nawo for 2 months idzodzo saka anga achizama kuti afambirewo nawo nekuti even mimba yacho within 2 months yacho iyoyi yanga yaitika sei mimba ndekwamuri kunodawo pamberi mwana uyu ndeiko kunodawo pamberi yasikana mimba iyi haina kana mwedzi mimba yatiri kutotaura nezvayo haina kana mwedzi mimba yatiri kutaura nezvayo saka ene mimba yakatoteswa ikwakuonekwa 3-4 days back kuti ane pamwiri ende inini pakutanga ndatombofunga kuti mukadzi uyuyu muridzi wemurume ndiye nezvadi ndiye asimudza mhepo saka amai vanga vari panhankirere andisikuziva kuti mama ndokumbirozvo ndikuponereze kundidavirana yacho daira hey guys, I hope mwana wangu asura kukavhira profita because yava kakavhiri munhu matsviro aya atsva ndigaiti kutapiswa nekwai hati chinhu chandipisa ndachiona unochiona chii chinhu chakupisa amene ndingaiti kuwanyadza guys kuti zvinodirisa kubhindika zvinezvi amen ndingaiti kuona chinhu chaanoti kwai waona chinhu chakupisa ichocho asi kana timiwo guys 23 years 2 months asvika panzvimbo atosvika atorovererwa bhora mugeti guys munhu achitochengetwa ipapo pacho achangosvika atochengetwa ipapo 23 years wakutomhanya paprofita 23 vasikana iyo nhau yacho yaaziva pa23 years inhau ipi yekudza arogwi 23 guys ndicharogwi 23 wotoona kuti handichetorogwi wotobhilibhisiwa kunzi iwe une chikwambo chiri paura uchatowanikwa iwe kukana asingarogwi vanobhomitisa sei vanobhomunyenga sei kana asingarogwi imagine seri makwira pamusora Susan pane zvavanotaura aisisimele andakwira because foni nakunda ati zvona ari kujusa kuitira kuti pamunozofona allright anoti haisi pafacebook yainayi yacho allright okay hello isori vanga vafona kuti ndandarati kudaita siyesa group at least akwanisa kuwanikwa mari yekuchipatara since kuhospital kuri kutodiwa nayo saka vanhu vacho vanga vasina kuramba zvokuziprobhem yanga ichiitika mamuseni vanga vachifonerwa vachishaudzwa sevanhu vekuti vanenge vasiri kuziva kuti zviri kufamba sei saka dare remwana uyu handizivi kune vanonzwisisa matari amene mukunzwa zvakanaka reti kuzotikudzwa tefamba hakuna arubhora saka kune vanhu vanonzwisisa zvematare vasinganzwisisi zvacho zvematare vanogona kuona sekuti ifilm because mwana uyu atsva less than chi dzokorodza vati mwana atsva chi less than a minute kutsva paakatsva less than a minute muchiro wese uyu less than a minute muchiro wese uyu kuti angatigwa petro ipapa muna kutoona zvaafanana even kumoti chikusika ruzi chaikokoka
kwanga so kutya because apparently chinhu chacho chichitoti handingabvi pauri because uri mukadzi wako. Saka nhau yacho ndopandiri kutika kutizve uchiti mwanangu zveivo madzibaba acho chenge mwanangu izvozvo ndiana kutaurira information. Okay Konda. No, zvese kuzasi kana muchida ndokutarisai. Kwete zvekutsva ndori vangu zvokuti kwazotaurwa kunzi nditi pano chikokoko kuzosvika atsvikidzwa chinhu ichi. Mwana wacho ndiye akatotaura nezuro achibvunzwa asati atsva sei. Atotsva anga atotsva paakaunzwa kumba kwavatete because zvakaitika ndezvekuti ka mwana uyu akaenda kumasowe maxim kuma7 handiti asvika kumasowe kubva vamwe vanhu vabatsirwa kubva iye because apparently panoti wandeiva kubva teneo yake yasvika and the same process iyoyo yakaitirwa mwana iye ndo same process apparently inongoitirwa munhu wese anoshandirwa ipapo. Mwanangu asigone here kupiwana namba dzamuprofita tinyatsohwisa ini nekutaura suwasorako mwanangu ini mai yangu ndiri kuhwisisa zvinhu izvi kuenda kuhwisisa kayai. Regai ndiede amai vacho vakamuupa but ndanchikumbira kuti musataure kuti tiri pamhepo because vanhu vanozopedzisira vatya kudii kutaura vatyaure tata iye mborifitawo chatimubata iye atitsanangurira kuti mwana aya akatsva sei because panogona kukaviwa mhosva apa mwanangu kutaura chokwadi because chinhu chananga chakauya chakatungidza sei moto wangobva from nowhere moto wakachakatoregai ndiede mama handiti then ndokuintroducai ndichati muri hama yaShantero musikana yanonzi Shantero moti chenge anga atitaurira iwe sakada kuhwisisa zvakafamba then umvunyatso kukutsanangurirai munzwisisi ndaisa pauletsokuti vanopinda vanga vachiti vari kubva kubasa kana kungokuti vatadza kupinda kureva kuti vanenge vari kuti havana data but vachisvika pamba vanosvika vachipinda pawhatsapp but zviri sketchy because chenge iwe wakangwara iwe atimbotaurira zvakadai nemwana iwe wakangwara hausi ndofo ndofo mwana uyu she's on 23 right she's 23 pa23 akatove nekutoti akatoudzwa kutodeclare kunza uroorwi at 23 zvokuti ava kutotaidza maprofita achiti nandirogwi but achinyengwa achitogona kuvata kuti vatiwa naye achitogona kutoita mimba achitsvara vana 23 zvakare mimba ichi3 mama ndokumbirawo kuti kupindurei ipapo handiti munoona nhau dziri spiritual ndoda kuti munzwisise futi kuti pandiri kuti inini handisi pakutikenda madzibaba handivazivi handiti mati 23 unenge waziva sei kuti pamwe une mweya here kana kuti zvakamira sei ndiri patambo mama ndine 31 handiti 31 yes mama do you know kuti pamwe maybe vamwe vanogona kuzonditi pamwe maybe I am too spiritual yes do you know kuti inini varume zvamunoziva inini I've never had a problem yekuwana varume but kuti murume agare zvinenge zvichitonetsa unobva watanga kunzi une mweya uri pauri
usingaita kanaka usingatotororwe uneya wechikwamba nditi nyaya idzi dziri havachiri chekutaura inini personally ndanga ndisingazvibhindisi. Just recently after nhau dzangu dzese dzedze ndakati regai ndizamewo kudanha ndaisinabhilivhi zvimwe zvinhu zvakati panzi masaru kana kuti kudii. Pandakangoti kumunhu ndakuda mama ndabva ndati nyama yandandisinganzwisise kusaso. So I'm not saying kuti nhau yangu nemwana uyu yakafanana. Mukakunda sare rinongobuda mwanangu, sare rinongobuda. Vanhu vakakadzi vakawanda vanotofamba navo masara vasingazozi kuti chiri paari chii, achitori nelife yake achitoendera mberi, anacho chinyama ichocho. Are you aware of that? Ndosanamanzwa ndati mama, you know what, nhau iyi tinogona kuiti pamwe maybe madzvaka vari haiti pamwe vatorirawo handiti ende moto uyu pachokwadi hapana ari kuziva kuti moto uyu wanyatsoti pamasi ndosaka ndandinamatira kudai because ndanga ndavati vacreate group ivo madzvababa vaiswe, saka imini ndichabva ndakuisai futi muchii mugroup because nyaya yacho yongoziva ipapo kozirepaka pava nepoindi yangepo ungoti oright izvezvi tichinoda kuzama kuziva kuti moto watangaseka. Vanhu vacho vechoti ndavabhadhareka mabhiusi mwana adi arapwe because family yake chaiyoka iri kutotaridza kuti hapatorina mari zvemari tiri kuzvandatenda mhepo dziriko hatirambi handika, but mapisirwo ayo ka imi guys ka mapisirwo ayo muti wangopfuta from norway ukafuta mwana chichaniye kundinaitai unoona kuti iwewe ka mwanangu ka ukauya uchida kududza nyaya dzakafanira neidzodzidzo ka ndogona kuti maybe a 31 you know wane that pressure yekuti you know what vezera rangu vese varoorwa handiwaona makore aona chifamba 23 years veliwe joili 23 years mwana atoziva kuti nandirogwi ndechikwambo akutochifambira atove nevana vatatu pamakore apa ndo pari kundikanganisa bure dzangu. Handanya kusena Shakira. Shakira utofamba ndotsvaka kuti ndakayanchawanikwa. Nana mama munoona zvimwe zvinhu ndoziva kuti muri kutonetseka kuti mwana handiri kunetseka shu ini personally chaiko inini personally kutanga kunzi kufamba kutanga kunzi kupinda mumaprofita kozi ini ndongotaura nyaya dzangu zvekuti munongodzidzwa munongoziva mama kana usina nokufukidza unofamba uchitsvaga wega nawo. Ndikakuudza kuti I think ndakakuudza kuti mama ndakatombosvika patime yekuti ndakange ndakurarama ndine budget yemaprofita uchingogara uri kumaprofita nenhau yokuti iwewe zvinenge zvichikunetsa unenge uchizviziva pandiri panapa mama. But 23 ndo yandaramba 23 ndo yandiriweka 23 mwana wangu ka I had mwana wangu 20 aiwa zvemwana ndikakuudza kuti zvakafanana chiro chekumasowe chaizvo ka ende remember mwana uyu futi ndewe kuchipinge ka vanhu vagara rambovesitariya chipinge hakuchina zvirikopa hakuchina kuya mama rambovesitariya chipinge hakuna usati makaendi kudaro chengeto nezarakaita nechipinge vari kutobhekuko vanga vachishungurudzwa nayasinda nazingizwe napakeni bucket vachida kuita magic hakuchina uchunhu kuchipinge hakuchina vaiti vakamutumira nyuchi kana vaiti vakamutumira zvitoka zvakamuka kubamura hakuna munhu akaturikwa hakuchina ndikuonaka ndikuziva maybe where you are coming from. Maybe you also coming from a point yekuti muriinzvibibirika kuti tichataura zita rajesu mamwe mazviiwo ndozonyara kana mwanangu kana zvazvino kana mwanangu atisandasvika ikoko zvazvino tichingori paarea yekutsvakwe mwana uyu kuti 23
anga kutofambira kuti nandirogwi. It's 23. Kusvika apiswa nechinhu chake ichi. 20. Saka akatanga kutanga, guys, is it not too early, guys, to munhu andirogwe 23, guys? Come on. Alright, if my friend Mira, if my friend doesn't mind, Susan. Yes, Ismail. How old are you? 52. Are you married? No, I'm not married. Have you ever been married? No. Mama. Mira, it's 23. Let me not talk 20. It's 24, 25. Susan, be honest with us. No. No. Right. Hold on, Chenge. Hold on. Me, I know it, my friend, right? You are 53, right? 52, 53. 2. 52, right? Teacher, quick, go in. Me, hold on, Chenge. You don't want to Mira. Go in. Okay. Go in. Teacher, quick. Susan, tell them. That's what I'm talking about. But it's I think Timothy to front of my source card. And see, because you're going to have what is happening this year? Just simple. Guys, it is getting married now. Next year. At 52, she has never been married. So you don't call it far. Because don't take it. Could it just a few? But global group, just a few. So it's 23, guys. 23. The road. The guys got Twambo. Just 15 years. Jopa mama andichambotsaura anditi kuti macheshizi aya anosiyana pakuti ndinofarira kuti ndishandise yangu nawo mama handa kudzi ndakaita mwana at 20. Yes. At 2015 ndakazvarwa mu 5 July 1995. Yes. 2015 mama. 2015 ndakabatwa cancer muna 2014. Handiziva nogona metsu nandine makore mangani papa. Because I had my first child after cancer. Because muri kuti imimi mwana anenge atanga nguwai kutsvaga nhau dzeupenyu hwake. Yes. Anditi mama ndakatanga kufamba inini ndichifambira nhau dzeupenyu hwangu ndisati ndatombowa nemwana. Ndova ndataura kuti vanogona kungondicalculatera ipapapo kuti uye kuti ndikadubunelwa ngiyabonga. Alright, sorry mama. So what happened was inini ndakabva kuzimu ndichangopedza form 4 ndakaita form 5 first term, then zvinhu kwabva zvatongonetsa ndopa ndakatanga kufamba ipapo because zvinhu zvaitongonetsa. Handiti zvitonyatsona kutoti zvinhu izvi zvitongori spiritual, hapana zvinhu nomama sera form 5 that is guys. 19 days wakutofamba kumaprofita nekun'anga. Exactly, that's what I'm saying. Kuti pamuri kuargue mama kuti no at that young age haungakwanisi kufamba.
ndova ndikuramba kuti mama kana usiri musituation handiti haungazvi understand. No, 19 iwewe wangotipamatsvagei wangoto chii chaunga uri kuita form 5 chaona class yabhedha uri 19 chii unenge uchitoona kuti munoona zvimwe zvinhu zviri normal kune vamwe vanhu handigoni handizivi kuti ndingakutsanangurai pane zviitikoakatokanganisika izvoni izvi ukabvera watanga kupinda mazviri haubudi zvakafanana nechimbaso ukabvera ku17 years ukabvera wakopinda muzviri izvi uri mwana mudika unokura une pfungwa dzekutongofunga kuti tinogogondo kune upenyu pamwe kuchava chomani mwanangura pamwe pane chitombori chenhingikiri but pfungwa dzako dzakatotanelewa kuti pane something chiri wrong pauri therefore you keep on believing kuti pane something chiri wrong pandiri 17 no mama ndokukudza kuti ndosana ndichiti mai avanyora meseji ndavati ndokumbirawo mujoineko ndoda kuti ivo in her own words semunhu akaona zvese zvichiitika ave iye anotaura totaura because hazvisi kundimekerasetera uchinzi iwe chaiwo nedzinza racho rinonetsa kumuchapoini ikoko kuti pa17 years wangaziva chikono china kunangai yangu ipapo handisi kuramba kuchishona chiri mhepo dziriko muri kunzwa get me right guys handisi kuramba kuti mhepo dziriko and handisi kuramba chona chiriko ndiri kutsvaka kupokana paage kuti age 17 wakotobvira chanorwi age 17 how ndikoni nyaya fanana izvezvizvi aiyo zvakafanana izvezvizvi handiti ndoda kupaiwo muenzaniso mudikidiki muna Shakira muna Joy handiti vanoenda kuchechi kwamunoenda ini hakuna paridzwa vanenge vachinzwa zvamuri kungonzwawo izvozvo handiti saka pamwe pacho it's also the background kuti wakakurira kupi ende kwawakakurira ikokokoka wakura uchinzwa kuti matare mumusha menyu akamira sei handiti muri kuona saka pazvinoitika zvafanana mama umwe munhu ukaita first marriage handiti yakafeila tinoti hano pamwe maybe wanga uri udiki toita second marriage yofeila handiti pane mamwe mapatterns anoitika ukandiudza kuti izvandi zviradu zvokuti totendereva tekuti 17 form 5 handika hautombororwa kwacho handiona but already wakutoti ini handiroorwi handiona ukataridza kuti ndakambororwa ndikabuda kune memereji therefore ndazinotsvaga chakaita mereji yangu kutanga ndisiye chii ndogona ndowirirana nenyika ipapo because wangopinda mereji handiona ukaona kuti ndabuda dzitatsangana so pamwe wakutsvagawo ko17 iri kupedza form 5 hausati waroorwa hauna mwana wakunotsvaga zvazi handiroorwa chionaika handiti apa tiri kutaura zvemwana uya ne23 years handiti ndiwongotomareferensi yako ndiyangandofamba nayo yako iwewe kuti pa17 ungongotopako uri form 5 ungoutsvakiwa kusati watomborogwa sati waona warogwa asatotorogwa hausati asi wakutoona kuti hatirogwi hau usotorogwa kureva kuti imimi point yangu hamuna kuinzwitaura kuti tinokura tichiudzwa tita point yangu mama pamava muchiti 23 anga atofamba nguvai ndopandakuudzai kuti no mama inini personally nyaya kuti vasvike kupa vatiudzi tiri kuvaila kuti tichida kubvisawo mwana wangu kuti zviri kufamba sei taura kumwana yes mama ndopananga ndichitaura kuti handiti munoona kwatinobva kwakasiyana handiti pamunototanga kufamba because vanhu vakuru mostly pavanotanga kufamba vanogona kutanga kufamba nemi handiti ende inini at form 5 hanaumbofambira izvozvodzo dzemerezi dzamamuchataura handiri kuudza iti I had cancer in 2014 ndopanakadiagnoswa handiti and I think I later told you kuti chii chakazoitika panhau yecancer iyoyo izvezvi as I'm talking name
I'm on medication. Handiti yechirwere chandisiri kutoziva kutoti ndinacho here kana kuti handina. And when they started the dose vakanditanga at 30 tablets a day. Ndainwa 10 makuseni 10 masikati 10 manheru. So ndaida kutaridza kuti pamanga muri kushamisika kuti at 23 azenge ave kutsvaga nhau dzeupenyu hwake chirudzi because izera rashakira. Ndopana anchitaura kuti aiwa kwatinobva kunosiyana ende inini handisi kuvhikira chii baba. Ndoda kuti mupanzwisise ipapo because neniwo I think manzwa chiro pandataura nemi kuti no, I'm still worried kuti how did it get to this. Zvambofamba sei kuti alright from kumasove vadi kumuendesa kuchipatara. Ukatakuza kuti auya nevamwe mai vamudhamba pagedhe vakati I don't want to get involved with a witness. Saka statement iro randinetsawo iri you bring somebody akatsva andika mosvika mokanda pagedhe moti I don't want to be part and parcel to a witness. Apa tiri kuti atsvazve nezvinhu zvaari kuona iye oga. Saka tiri kunetsa kuti mai akakutsvara kuti sister mbona mutochibvira vakusvaka dhamba munhu vakatiza neupa imegaidzika iwewe chengechoka isati tiri kwazo kuda kuitwa vana vadiki mukadzi uyu vana vane zvavaita munhu uyu. Onai mama. Onai mama. Handisingakudze kuti vatete vanga vachitaura zvavo. Mai vandazotaura navo inini because remember mina handisi kutaura navo from an angle yekurwa navo. Vatete was talking from an angle yekuti vanhu vairwa. You getting the sense? Okay. Because she was shocked in it. Exactly. Vakati no, this is what happened. Mwana uyu atsva handiti. Hanzi ndakabva ndatoita inini Uber. Because hanzi ndakati regai tiite Uber tiende nemwana kupi kuchipatara. Iye musikana akati ndiendese kumba kweshamwari yangu. Zvandipisa ndadi ndazviona. Hanzi ndikatoti watsva stereki because munoona kuti munhu pamwe pacho anenge achine chiveve or something handiti. Vachisvika hanzi ndikatosvika ndikati inini vedu ndiri kumhanya ndine mwana kucreche ndinobhadhariswa fine kucreche. But nhamba dzangu ndidzo idzi. Mozondiwa anything chinodiwa handiti ndakutoenda. Saka vatete got pissed off kuti wangounza munhu atsva gotomhanya woenda. She also did not check masides sekuti aiwa zvichiwa munhu uyu atosiyawo mwana anotoriwa. Ende mai ava havasi munhu anonamata ipapo sekutaura kwavo, munhu anoshandigwawo ipapo. Saka havanawo need yekuti vaprotecte madzibaba. Kupa ungatidzi vataura kuti izvo I don't want to get to be a witness. Ndo zvacho zvandanga ndichitaurawo kuti vatetewo pamwe kudowo nehashawo vanenge vowedzera. Regai naivo vatete ndiva 8 ndiva 8. Mwana atsva iye. Saka nauya. Saka naudzana vacha here hama dzake kuudzawo. No, hama dzakuziva. Saka vatete yevo masara sei tachitaura nhau yashandi panapa. Saka mama wangu aida kungoandastenda kuti zvakanyatsokufamba sei musoro. Pakusvika paakasutswa pachibhodzi mai vaiva havasati vajoina. Inini chandongozana chekuti akangobuda makuseni akaenda kumasoro ndobva vaende kukondugwa vanonamatira. Akaenda ma7 kwakuzodzoka kuma5 achidzoka namai vavo ndobva vangosvikawo pagedhe ndobva vati ndauya nemunhu wenyu. Ndobva ndakati munhu wacho asvukuka kudai bho here. Ndozvatodini ndozvatoitika. Kaine manje ndakatanga kuti ndichimanyamanyawo kuti tibetsere munhu sezvo munhu anganyanya kukuvara mavona.
kuti nditi kumugukari zvakafamba sei kumasowe kwacho kuti nditi vakamupisa sei handipapo ndingaexplaina nemi ipapo. Right, tete. Saka musikana mwana achisvika mai ava achisvika vachiti aine munhu wenyu. Hamuna gona kubvunzawo here mai ava kuti muri kuenda munhu akaita matumbu kudai because usati wamenyuka unotanga wakaita madumbu aya emvura aya. Madi kumisa kuchipatara. Vakati kudii mai ava? Ndakandobvunza ndikati koimi muri kuti munhu wako munhu akadai sezvizvi ndomatorera mamuita here svika ina ndachandoziva ndatongomunongawo parodi ndokutomhanya ndokunonopinda ubvai kutondicheja titi ini mai ndatovaonowei vanhu vakutotsvaka kuti ndivandibatsire kuti angaita sei kuti abatsirike zvakaitii chiri chokwadi here tete chiri chokwadi here kuti mai ava vakamunonga parodi ichokwadi here ine makoza kuti kumunonga parodhi havana because iye anoti vakadoitirwa uber nevarume ivavo kuti vamusvitse pamba. Right, zvichireva kuti kumasowe kune zvinhu zvakaitika kumasowe mai ava vakatumwa kuti oenai vazomukanda pamba penyu hatidizvo. Vakati zvokumuperekedza kuti iye manje handihana munhu umwe hama yake. So ndatojoina ndasvika very sorry lady. Takutenda kumba saka ndatobva pane wifi ndasvika kumba ndasvika pane wifi wokumagetsi ariko because panapa makusina getsi angasiku. No. Hello. Taurai tete taurai toda kuzama kusvika to the bottom of this nyaya tichaitika. Mukudinzwa tete. Saka imini musikana uya achichika apa pachisiwa mazombo azombogona kutaura nemere. Ndakatobvunza kuti konaiwe iwewe zvazofamba sei kuti zvidai akati handisi kuziva kuti chii chaitika ende kuti ndiwo kuti ndatsva handina kutombova kuti ndatsva panguva iyoyo. Ndikati wanga uri pai zvika wanga uchifukira here anga kungoti semunhu anga kungodedera kungoti jara chinyi zvovakafukira mwana vanodzana vipenya vana kana tiya mhere chikanotungidza munhu ndochokwadi chiripo kwemechengete zvokuti vanhu akatisa kuti chaakaona oga wazviwepi iyo vatete ndikati taurai nepechidhori apa. Iye akandobva pamba kana nechidhori chaakatogadzira ainoda nechidhori ichocho iye ndakazomubvunza futi ndikati kone chidhori chafamba sei akati chidhori chazonodini chidhori ndopaakati vakoma chidhori icho chapa chaputika ndopandatsva. Saka kureva kuti chidhori munona akagadzika isu tiri right chidhori chagadzikwa ichi hachina kunozogwa here something chikanobatira chikapfuta chidhori ichi. Takutoda kuti tizive kuti kubva kwavari ivava vanhu vachiona kuti pachidhori apa hachingangoputiki because chidhori hachingoputiki just like that tokoputika chidhori chopisa munhu chidhori dei chakaputika pasowa apa kapa chakaputika zvokuti pachii chaitika chakakupisa vanhu vese nesango handika munhu akafukidzwa nechidhori akafukidzigwa chinhu nechidhori akanzi takupisa chikwambo ichi chikalaitwa chinhu ichi chikanoputika iya kati mejira kana samwe akanoputikirwa ndo zviripo guys chidhori Aichidaiwo tivamirire ndakufowadhira iaudio yavo yavataura ndabhenge ndafunga kuti ndivatengere dhata kapa ndikuona kuti vari kupinda mupublic transport hazvizo vanogona kutadza futi kutaura kati athink papa sokutaura kwavo vanga vachiita sokuti within 30 minutes vanenge vasvika ndofona futi then munhu wose obva angoediwa but inini panga paine chikumbiro changu kuita kuti ivoka tichabatsirawo nepatogona isode problem tinoda kumohwai nyaya yechidhori naitete munhu achigadzira chidhori ichi akagadzira nei nemapurastiki raitongori jira rakatokata pajira mandadonhorasa chiti ajira iri handicharindi chicharitoriti then ndobva ndongoti handikumbura ndikate chipisa pandagadzira chidhori changu akandogadzira ndakatarisa
change. If you bob it. I'm not talking about because I can't get the situation. That's a situation room make it to reach. Don't understand that. It doesn't take room with us. Yeah, exactly. Second, the big, you know what I mean? When I that the only brother to check it from Gopina party. Explanation yavo panhau yechidhori explanation yapiwa namai avo so apparently apparently hanzi chidhori chirepresenta panzi chikwambo here chacho chaakabereketwa saka chidhori chifangwa kuti choitwa zvachinoitwa handiti then kozonzi ndo chidhori chapa so panhau yenhumbu vatete hanzi iye shandi akanga aenda kwamadzibaba akati ndokumbiro mundidzisewo mimba yandinayo because murume uyu agarawo murume wemunhu anogona kusazondroora sezvakaitika padzimwe mereji dzake izuva refu taura kwaita maya mazuva ataura maya ndimi maigara nemwana uyu ndimi hama yake panguva ino mama muchizana nenhumbe ini zvenhumbu ndakazviziva musi uno ndada kuti zvokutomujuma waitotesei saka achangoona netimasauyadzokera mimba ndeyani mimba isi yamadzibaba mirai tete kumadzibaba mona yakatara kuenda nini kumadzibaba ini ndichamuziva akapara kuenda last week saka mimba yakaiti yamadzibaba aditi haiwa zvamadzibaba hazvisi alright saka mimba akapa munhu uyu uye baba vemwana pama vagara naye pachuma dzidzi makamatora mukomana wake makamboona munhu wacho waifambidzana naye iye murume womunhu ndomuziva waifambidzana naye wacho alright okay so kumasito wedo kune full information ezvaitika zvokuti chaputika chokasabisa munhu kwai chikwambo hakuna chikwambo chidhori chatotungidzwa chinzi chiri kupisa chidhori anichida mwana wanga kuti chidhori changa chiripresenta chikwambo ichi murume wacho ari kunzi ai murume wakwaandotsarokwe handi pakunopisa chidhori ichi hani maona pane zvaitika ipapapa zvazopisa musikana mama taii ndakumbodonha mbijana pane zvandoda kungosota out chakashira acho akaitigwa nomugwera paakunhumwa singaiti vanga kavata nenhikiri nekutsva wanga kaita kuku saka ari sei condition yake aizvozvo ari sei nditakusenderai mapuku okay saka hama dzake madzuudza here chete madzuudza here hama dzake kuti ndo zvaitika ndatoendako dzinzi ane hama musaka zvikaimo masi vachanzi ndakero achitiwana kutaura ndipanga chinhu achatauri dei achitaura atiudzwa chii chakaitika haanotaura zvino aiwa nokuti zvokuti kwai chidhori changoputika wapiswa nechikwambo ichocho chechidhori chake nyoka aida zvirambe izvozveni mwe wangu wazviramba madzibaba vange vatiudze zvavakaita vanoziva zvinhu zvavakaita pamwari zviripo zvavaita zviripo but musikana uyu atsva nawo hachakwanisa kuti achitaurira zvimirire kuti pakaitwa sososososo vakuti hei chikwambo chakaputika hei tikapisa munhu meno wepambo tete regaitirepa musikana yadzo regaitimirire mai vavavo vakuti mai kwai kusvika udhamba munhu woita why vasikaitisa munhu chipatara why regai vauye regai vasvike tete itai zvapo kuti vachaivachira regai timirire chete tovauye titangire ipapo da kuvhudzisa ngaya inini ndoda kufamba tamuprofitai ndimuvhurire kesi muprofitai ndoda kutomuvhurira ndoda kutomutumirira vanhu vambonomubata achataura chokwadi profita so wena tiva miri papi
anyway siyakuza kati sowe chitaura ikatobva anosokwa hei chinhu chopisa chinhu statement dzasiyana chenge hapo anga asipo mwana wangu uyu atita kuudziwa handimana ava ndotete vanogara nemusikana atsva handimaona saka maona ndairanga nyaya yekuti kwai munhu akazoningirira akazomuti kwavo chakapisa munhu ndakuona chinhu chatipisa ini pane kavharapu yakuda kuitwa pane kavharapu yakuda kuitwa hai mwoyo wangu waitaso ndakuza 60 cents kwaimenya kureva nhema mwoyo wangu wazviramba izvi hazvigoni ndazviramba kuti unenge unofamba kuti kwai mereji yaramba papi eti 22 23 mukangoziva kuti gaidzi umwe anorogwa age 50 zvakatonyorwa pamagwaro amwari umwe akatodza norogwa age 45 zviri pamagwaro amwari alo mwana ipi yekutanga here tatatapinda kunyaya iyo tatiri kunyaya yokutsva tirega tichipinda pana iyoyo tichimbirira mbuya ndo vanhu vacho vasiriwo ndevamwe wavo right regai timbosendekai guys regai timbosendekai timbopinda mune imwe iripo apa handika yemusi mwana wokubatwa chibharo vari kubatwa chibharo nababa vese saka kuri kunzi baba vari kubata nedemo riri pasi pebhedha pemetresi rekuti vateme mai saka apparently nyaya yakurumbira yazikamwa kubhera uko kuti baba vari kudii vari kubata baba kunonzi pane mwana akatogwa mwana atogwa nawamwe tete ndobva aendako aitika ari oga kudai so aingochema zvekuti vanhu vachifana vachidini asina zvaaitwa ongoti akuchema vomubvunza kuti chii chiri kuitika oti hapana imbozati munhu anenge auya pauri unenge uchidziva kuti hapana mai mwana chimunhu ari kumbobata zvakanaka otangodza mberi kuzosvika mwana uyo azoconfida mukadzi uyu musikana uyu kune umwe mwana wapababa pangari kuti baba tiri kumushoko vaitibata tese sevanhu uya ndiye akazodza chii akazodza mai vacho kuti uyu ari kuti chii kuchema kwesove ari kuti kumushoko ari kufunga kuti vaibatwa nababa chibhana ava ndobva vanoudza chii ende kumushoko kutonzi munin'ina wavo ruma yakamboti yafamba munin'ina wababa vakatombonobvunza baba vakuti ko ndiri kutaurika iwe kunzi uri kubata vana chii baba vakasika vakati ndafunga kudlawo kundiri ukuri kudla basa yayo vamunini havana kuzvitora zvakanaka zvinizvi munin'ina wababa vachibva vavadini vaitawo dzimwe midzi dzokuti nyaya isvike vafonera hama dzemukadzi uyu anavatigwa nedemo pasi uzvo kuti imi hama ine kushungurudzika uko nemanga maita plan mutore hama yenyu handiti hamawo dzedzemukadziwo kuna dzangolenga dzakadini hameno dzakafamba sei saka umwe mwana ndiye akatobva ipapapa atoisa mwe kwaari handika kwaari izvozviso kubhulawayoko ari kubhulawayoko yakuya handika ndobva paitawo concerned citizen hanimaona yakabva yabata mapurisa ikavatsanangurira nyaya izvi mupurisa achibva afonera musikana anoda kubata pana paraitinawo vakamubvunza kuti iwe tine nyaya iri kuno kumutokambata nababa soso akati ndakambata nababa ndobva vamuti orit tikuda police station uye police station pakati musikana ndakuenda kupolice station kubva muna manje asi kuenda police station saka mapurisa apachana kuza kuti gozi munhu ane nyaya ndiye police station asi kuenda anomana saka toda kumubvunza right now kuti nemhaka yei handika ati gozi asina kuenda police station baba vakwanisi kusungwa ndakuza kuti vachidii saka iye anopa excuse kuti baba vari kutanesa nedemo pasi pepilo anotyira mai mai anodii vanotire mugwere nedemo anomurikona saka kutodza kuti asikuende kubva muna machi mapurisa angomirira kuti auye ape statement yake vakwanise kuvabata saka ndiye tisikanoda kuti tifonere right now hatimaona tikwanisa kuhwisana kuti naye kuti ko zvinhu zviri kufamba sei chii chakaitika vamba vacho vaibata sei handika then if there is a way of us taking this matter further and then antimaona right so regai tiite mini sorry Kudi, where are you calling from unofanira kupipa Facebook Kudi asi paFacebook apa ari TikTok uri kuTikTok akundi uri kufona sei ari TikTok saka anofona sei mukutoti anotaura nemi izvozvi anofona ari kudinzwa anofunzwa inga makonect kutodala okay kunonzwika
Hatisi kunzwa manje. Isati yaita achiri kufona. Alright. Suzanne, mute phone yako. Ndikuyacho manje. Ndikamuta munozonzwa. Ipita noise. Pane phone ipita noise baba. Ndidzo tu idzodzo. Kana tomboti zi. Ndade phone yako maisika. Buda phone yako urufa kuteka chine chipauti chekuisa phone apo paruoko. Andika unongobesa paruoko phone yako wakati uchita zvaniko chita kana zvasina kuti sei uchitowa zvese. Kuba utenge chinhu chocho kana ma earphones. Chikuitika Suzanne. Chikuitika Suzanne. Ndiete mother D ndatumira request. Okay, Aish. Chikuitika Suzanne. Ndikuona. All right. Right, wapinda. Hello, Katie. Uri right? Right, Magadi. Ndiripo. Uri kutaurawo Detective Brenda Darika. Detective? Yes, Brenda Darika. Wakambotaura necolleague yangu mwedzi yapfuura iyo. Wakaregere kuya police station naye muningina. Ndakaita. Wakaregere kuya police station naye muningina zvakafamba sei? Upi? Takambotaura newe, takambotaura necolleague yangu kumashure kune nyaya yatakambotaura yekumusha yakaitika kumusha iya. Haucharangariri? Hauna kuya kupolisi asi colleague yangu yakakufonera. Ndana kufonera? Colleague yangu munhu anoshanda naye akakufonera. Alright, rega ndidaisawo munin'ina wangu mwanangu uri mwana futi rega ndikutaura neni handitika ndinoda kuti uzive kuti kuchengeta mhosva mwanangu imhosva pachi zvayo. Kuvigiridza mhosva pamutemo imhosva kuti tinogona kukutora tikakuvharira iwewe. Pane nyaya iriko kunoku yekuti baba vaita zvinhu zvisina kururama newe vachikubata chivharo. Ichokwadi. Alright. Muri kupi mimi? Ndiri muHarare. But ndatofona ndokuno kuHarare kuitira kuti nyaya iyi kana zvichida ndoda kuti nditumire vanhu vauye kuzokutora. Saka ndotuma here vanhu vauya kuzokutora so that unenge uri safe usatye zvako. Tinokuchengetedza. Unenge uri safe. And the statement rese raunopa rinenge riri safe. Usatakuti takusevha vanin'ina vako plus zvakatoipa zvakaitwa nababa kumwana wavo. Itori ijere hombe. Toziva kuti panguva inoyi umwe wekutsvagidzo ndidzo dzakaita kumusha kwenyuko kumarani kwenyuko tanga chiinvestigate. Pane munhu ari kutaura kuti iwo kuno kuri kutotyira unogona kunge uri kutyira amai vako. Saka tiri kuti tichavaprotecta amai vako usatye zvako. Andiona zvinhu zvaitika here baba vaikubata here.
Baikubatai. Mirai mama. Kathy, unokwanisa kutaura here? Kana usingakwanisa kutaura tokufonera imwe nguva. Alright, ndichazokubipai. All right. Padropa. Yeah. Yes. Ani munhu ari paari haagoni kutaura pakasungikana ndofunga pane yava vegi saka nyaya ari kutoziva hake asi kuti ani masvona so tochimira tozofona zvakare anzi afunga aiwa ana kuvhunduka ari kutoziva nyaya yacho because nyaya yakatombotaura nemupurisa tinayo in record inyaya yakatombotaura kune mupurisa akabvuma ndosaka ati pandirimo ndozokubipai paari akwanisi kutaura panenge pane vanhu inyaya yakatobvuma said atombobvuma pekutanga pana mubvunza ati handiti kudai Ambovuma. Saka baba vanotaura kuti vabatwe baba vaitaura kuti vabatwe saka totoda isu chechiripo chitegaisika tofanirwa kuti ticonvince mwana kuti aende kupolice station yepadhuze because mapurisa ekupolice station yepadhuze handika ari kuti hatikwanisi kuenda kunomutora zvechisimba handimaona akabvuma zvitori parekodhi yekupolice station but problem iripo vakamumirira kuti auye police station iye manje akutya kusingenda kupolice station douraisa chi mai saka asina kutsa isusu tisevadzimai toda kupinda kuti timupushe handimaona kuti aende police station game robva ratambika zvakanaka baba vavo china vanobatwa because haasiye ugari kubatwa chibharo nevatina vake vari kubatwa chibharo nababa handimaona kwaidetective senemeinoza ndichangoziva ndaiona ipapa pako medetective handiti ndaiona ivo pabhakondi kusene ndaiona munhu kufe mwana wangu ane zita ine sene zvandangotora we papa pandaone papa abvuma zvake but paari ndo pasingaiti kuti ataura andimazvona so nemacases akadai atowanda guys musunoolaita live yababa vakabata tine mwana wavo kana asina vaenda kuzimbabwe gawai vaproteste kuzimbabwe let they come to zim gawai kuzimbabwe protest animoona anzi ati aiwa abvuma aiwa abvuma bvunza kundai uchi abvuma chakanakira makozi editorekodha zvese abvuma ende anotori nemwe rekodhingi yakatotaurwa naye nemupurisa wechirume akatotaura elot rekodhingi iyo itoripo saisu tinoda kuconvinza chite kuti aende police station because report itoripo kuti achikwanisa kuvhura official docket vanobata baba tative nepandemic new one guys yekuti vana baba handimaona detective uyo brenda darik uyu detective tative nenhingikiri nepandemic inoti vana baba vanobata vana vavo zvibharo mudziva saka achazokuti vabereki vachagona kusina vana vavo vana baba here because vana baba vanobata vana zvibharo pandemic anyway tichimboisendeka pasaiti ichi handisika topinda kwamuri imi guys ndekevheki fonai tinzwe guys mukanonoka todonha hatisi kutomboita zvokutamba anzi mwana wangu nandofona namai vaivai na1815 1815 tichiri pano tetatobva isu alright so guys please joy tikutaura vanhu vari kunzi vari kubhuyera you never know pamari kutovhundusigwa kana kutoprotecta merechi yavo pamari kutoprotecta merechi yavo who knows tizivi kuti zviri kupfuka mumai vavo chichikuitika right guys mbekevheke timbotiudzai guys asi friday kaoza friday timbotiudzai kuti how far please bring your issues bring your stories tell us kuti zviri kufamba sei nyaya dzenyu dzakamira sei kumujolo kuri kudii ikoko kumujolo zvakamira sei what's going on tiudzeiwo muri kufara here muri happy kana kuti uri kunetsekana une problem yei zviri kufamba sei hatimaona taurai tinzwe taurai tinzwe fonai tinzwe vasikana ndisirewo namba ndipine guys ndisirewo namba ndipine timbowawo kuti haufa ndisirewo namba tipine guys ndisirewo namba right
Wangu ndeipi? Nonsense. Yes dear, how are you? Kugupuro unoendeswa nepafoni here zvinoita. Asi wakazopuwa gupuro? Musingokutaurira izvozvo sendura ichetu kuti zvinoita here kuti riiswe. Aiwa dzati wari wakanyatsoviga zviripo. Hakuna mnatombozwa nyama idzi, hakuna atoziva kuti ticharadani. Gupuro inaini gupuro rinopuwa munhu pafoni here asikani? Runoita here kuenda nepafoni. Kwe wazosvika ipapo sei? Zvazofamba sei kuti tisvike ipapo? Alright, guys. Unozoya kuseri mboti vanhu vapindure. Guys, gupuro rinopiwa here nepafoni? Gupuro rinopiwa nepafoni here guys? Hanza vanofamba kuti mwari gupuro. Iwe, don't worry, manje tetaiko. Manje teta kuidhoza kuti amarula yataveko don't worry. Hanzi na Victoria no. Hanzi asviko. Aiwa. Yeah. Hanzi gupuro rinopiwa munyai wako. Handika munyai wako ndiye anopiwa gupuro. Hanzi apiwa gupuro oendesa kumba kwenyu. Saka kana wakapiwa pafoni gupuro harishandi non-existence. Non-existence kuti ndakupa gupuro hatichadi plus gupuro chinongopiwa nepafoni sei nokuti gupuro rinopiwa mumaoko kachucha unopiwa mumaoko. Chichanopiwa mumaoko saka gupuro usati warambwa dhiya. Ari kungohura murume wauya chete murume wako ari kungohura arimo achifadai ari mumakona asati rega ambohura ari kuhura ari mumakona imomo maari akawana chimunhu chiri kumuendatena nechika rega zvakadaro ichakwana nguva kuchiri chimwe nechimwe chine nguva yacho chimwe nechimwe chine time yacho. Baby guys muchiri kunetsekana nekuti kwai chihure kudii chimwe nechimwe chine nguva yacho. Ichakwana nguva uchamuona akachiputuru achiya udzingire kure achadzoka putu achifamba achadzoka. Kwanza hazviite gupuro rinoenda nemunyai ndozvandozivawo unless makangororana pafoni kuda. Right, hanzi vanhu kwavatore number we are back on page, big page. Yes, we are back now. Every life is to be done here. Every life is to be done here. Page rinoiri harina post inoiswa, harina chii chinoiswa, rinongoiswa rinoitwa malife chat. Saka if you want to repeat the lives, handika kana uda kuona malife unongoya page rinoiri. Uko ndokwekufanira tichikanda hindi maposti makuhwa nyaya dziri kuitika nyaya dziri kudai tichiposta tichitendera takaenda handitika right. Right guys, fonai katinzwe guys kumvenge uko kana musingadi zvenyu musina nyaya zvose zviri kure mizoti vana vangu vari bho ndizviindire vekutiktok nhasi vakuda vakatotimirira watondida wekuko kutiktok nhasi lazoti tiktok nhasi kune maactivities akawanda bonoona zvangu kuti kuri kuitikei. So guys, fonai tinzwe guys. Varume vanofarisa guys, amuzvizivi here? Murume anofarisa anga chipiwa pressure kunzi siyana naye tisiyana naye mukadzi angagari nemurume panapa murume anenge achidzororo munhu siyana naye obva ati ndikutotumira kupura izvozvo asi mwoyo wawo unenge uri kwomukadzi asi kuti chihure chakaita overtake chihure chaka overtake anomaona. So kugirlfriend ndenge da kubelievesa kuti handichavadi mai vaya kuti ndatokupai gupuro renyu vatorona don't ever call me on this number again. Handika abva pagirlfriend anokona kufona kuti makafana wrong time ndiri under duress makafanira mati musafoni ndindofona angada kudya kwese munhu wemurume anenge aida kudya kwese. Kwanza uyai kugwedu kuti kwana kune gwedu here naisamana indinde torinaro manje makutorina indinde akaribata kuti dzvi samana rauya tindakaribata kuti dzvi. Varume ndozvavanoita vanenge vachida kudya kwese varume vari selfish. Fonai guys, hanzi malive enyu namama wangu masora seko mama madhu hanzi ndinoripita vanenge ndakunight shift mutets mamwe anotokuvaraidza kana makunight shift munovaraidzwa singaiti anokuvaraidzai kwai mambona ripoti sadza neguru aiwa vati chii sadza neguru kwanzi problem yangu ndikutonorowa kunoenda chimuro chokwanza kundidzisa handisivini
Handisivi hangu zvevarume vanodzisa varume hangu handisivi. Handizosivi hangu. Handizosivi. Right guys, fona yedu hapana here ada kufona amboti muti ane chichemo, ane chada kutaura, ane zvada kusheya, ane zvakuda kudii, hapana here. Dzimwe nyaya dzandinadzo panapa ndina kupiwa nguva yedhe kuti taura palive. Saka ndikwanisa kudzitaura. Tisandoziva. Kana dzikatadza kugadzika kuseri kwayo dziri kuuya hadzo. Dzinouya hadzo. Sandozi izvozvi vakatotimirira so. Dzikatadza hadzo kugadzika kuseri uko. Because ndatombowa umwe wakutaura hanzi riko here chereti ririko ririko mangwana. Ndatomboza umwe achitaura kuti aiwa inini akasvika pachida chisimeri ndakungokumbira kuti mubaye bhatani kamwe. Ndikati iwi kani. Bhatani ndinokubayira sei muri vana vangu mese? How would I praise the bhatani? Muri mese muri vana vangu. Ndinoripresa sei? Tikuzvinyadzisa makadaro. Hanzi inini zvamanje manje ndaabho munhu aita kwese apa ndandagara naye 5 years anyway kwakutoblokwa. So wakablokwa nemunhu angari munhu waungadya naye 5 years akatowana zvinyuwani. Akatowana zvinyuwani. Kazvakuoma neasikana varume. Kana zvakubloka rikazvinde. Inoni akatondibloka ngazvinde zvazvo handakana pressure. Mazuva kana shungu guys kana shungu guys zinongogaya kuti ukangofunga kuti South Africa gore riya raVeronica riya. Hino riya akangorefuka gore riya unongowa kuti uyu munhu uyu rikazvinde. Kana zvatofunga kuinda akazvitobuda izvi uchatosundzira kuti budai. Kana ukazvifunga. Kwai ndakadadigwa nemurume kusvika pachikamu chekurara ndakabata muchiuno mani. Hanzi apa akandisiyira chirwere tendai. Akaita zvarini? Fona tinzwe tendai rikatitai kuenda tinzwe. Varume here? Katitai kumeenda tendai. Kwa mwana wenyu Larisa akati ndati akati handisii Larisa akati handisii. Akati ina handisii. Hanzi zvondirwadza shame. Fona tendai ticheme tose. Right. Munini wangu zviri sei? Zvipo simeri muri sei? Ndiri right. Chii chakaitika napamburu? Dhati rangu rogora ngopera endtime asi ndandagara naye. Dona ufone kuWhatsApp. Alright. Dona ufone kuWhatsApp. Ndodonha sei kona icho? Ndandikubvise. Tikati zvokuperegwa nedhata tichida kutohwa nyaya. Zvaiwa dhata ringaperi. Ndakapera nekutengera rimwe month end. Dhata ringaropera. Kusaku muchiuno waibata wakadai so iwo muchiuno mako waida kubata mani. Asika chani. Chiuno chake. Waida kubata chani meachi. Waida kubata chani hachadi zviri chake chiuno. Ungamudi. Ugona ivo vanhu ivava vachirume vari vachifara vachiramba nezviuno zvavo. Kana iwewo ukatanga kuramba nezvako chichako chiuno vomanya kunokomblena kumunyanya. Kuti haasi kuda kuzodai, haasi kuda kuzodai. But iwe guys varume zvakaoma. Aiwa ndatagaribhomira zvaro izvozvo. Kaitidza. Kana tisai kuti takara tinongovatengera izvo zvati achikwanisa kuZimbabwe derana. Ani takara tinongotenga. Takara totenga isu. Data. Kana ine mathandi tinotoblesa tinotombopa madhata tinotombopa. Kana tapedza tobhadhara mabhiri paya tovapa isu. Madhita anobva South Africa ukatoputengera chero 100 150 chero data anotoshandisa. Kwai ndinongoti varume vave chete. Amen. Regai timirire ndikira afore tendai afore. Kuti murume uyu anomubloka. Inotaka kuti zvina basa tomufonera murume wachona. Kunda yadzoka. Pane marequests andangopuwa kuTikTok. Kune a couple of requests auya. Pane Manandos 2 arikudiwa. A3 Manandos ne 1 KFC. Saka imwe yacho ndeyaSis Cherry
Nick Sherry Nick naSisu vari kuda Nando's. Ini ndiri kuda KFC nemilkshake because vanhu vangonzwa hanzi ndiri kuda machocolate covered strawberries because tangonzwa vichitaura zvekuti month end ndebva tangotibva taudza mama vatitumirewo titori nenzara tinombodya. Tauraika guys. Hanzi apari kusikoni tendai handina ndaona inofa kutoringa. Isa ndamba isa plat 44 tendai. Ora ndaiona namba yako. Imini fana imi manu TikTok. Ichaimusa no TikTok. Ichaimusa. Iwai admin nga. Fana itiwe nyani. Hello tendai. Didn't say, yeah, where are you? Didn't say it, yeah? Yes, tendai, how are you? Didn't I eat? Eh, teach the quick. Teach I eat. Ndakatogara naye 2022 saka zvatombori right chimbochitawo apo napapo saka last year muna August ndangonzwa musoro kubva 2023 ndokunzwa musoro andipatoshaya kuti chii ndopakamboti endawo mbonotiswa ndopanakandikanotiswa ndakati maybe something because musoro wandiri kunzwa uyo after ndakambonzwa ini ndo pandakaenda kuunjani clinic private clinic unjani ndo pandakanotiswa ndokutobatwa kunzi HIV positive ndo kutoenda kunyorerwa tsamba kwakutienda kuchipatara ndokutotanga kumwa medication kubva last August. Saka kubva ipapo abatenge kuita worse. Saka kubva last December angangoti akaenda kubasa dzimwe nguva dzokini maweeksutu ndikokuti maweeksutu mukuita sei maweeksutu ari kugara kubasa kwane laundry kwane chichi saka ingonoti abate foni aiti sei angakutanga kungotakadonikei kubva pakangoona kuti ini ndakurwara ndakumwa mapiritsi but iye chitozoti ndiye akandipa bhosi patakatanga kutesta tichitanga kugara tese takatotesta but tatesta changu zvimakiti zvekufamasi zviya muri kundinzwa kuti mene chaizvo zvimakiti zvekufamasi zviya saka patakazvitenga changu kabva ndatotesa chikatomboda chiri right bhosi ndaichingogara zvangu ndichimbotesa maspirekwese saka chake chakachine chilaini chakaita chii chakaita nekure abva atoti maybe kudhakwa ndikatoti kana indai kufamasi saka paenda famasi nandizoti chii chakaitika akatouya nebepa rarikatonyorwa kunzi negative yasi saka iye pakoraisamirai madzoka kuchipatara ime maudzwa kunzi muri positive maka hamuna kunzwiyaina patsina yenyu akatodarika kuti munofana kuti uyemese mukeche mese but iye akabasa but iye akatoti akangotanga kungototi sorry ndotozva kuti ndakakana right kurova ndichindaka kutakura kuti line riya right varishona pamakaenda kufamasi makazvifambisa sei makatenga here munhu kufamasi makaita sei makatiswa sei bepa remakaripuwa sei saka muri kuti imimi iye pamakange mazoenda imi kuchipatara mukanopiwa mapirisi achona saka iye haana kumwa iye haichimbodi kana kuzvinzwa izvozvo chero izvozvo hatombodi kunzwa nyaya iyoyo saka iye habwani aitomesa anorwara kubati asati arwara kubata pasi bhosi inini handinawo kubata pasi ndakangonzwa musoro uya ndiko mandakati musoro uya hausi right asi ndakambonzwa saka iye akati handimwi tukandatangawo ndarwara asi kuti anoziva zvaari sei inini chandakazotoona simili kuti ingaitoziva bhosi musi wakazoti takonana pakauya kunoku tambokonana saka patakakonana kutanga kwajuni ndakabva ndati zvakubohwa uri kuti haubatika kuti sei kama ndatsamwa pandakatsamwa ndabva ndarongedza hembe dzake kama ndati beta uende hako kwaunogara kabva anodzisiya kwasekuru vake saka pakanosiya kwasekuru vake kabva ngonosiya hembe kwabva atobuda bhainda sekuru vabva toti aripi vechida kuti ngadzaba kuti handitazouya ndichazouya zvaangatiwa kumunhu wake uya saka munhu uya paakazombouya kuno last week munhu yabva afona saka foni ndasingaibati bhozange mapaswedi chichi saka ndakati pakati peusiku kuma12 bhozi ndobhoseta alamu yekuti mungandichina matana 12 saka pandakapepuka alamu ichirira ndopanakazva meseji ichipinda kuti riri saka ndakabata kama ndangoscrowa kumusoro kwakuona mamiziko emavideo call ndikati uyu ndio munhu arusi akatinisa namba uno ndopandakaisa namba mufoni make pandakati mufoni mangu pandiri kudhara toona munhu uya akatomuisa paprofile picture akatoisa munhu wangu uya paprofile picture
Hey, kwanzi kumwa kumwa yake kana akawanda. But kana timu akawanda kuseya vakazochiwana chikwere. Ni kumwaka wanda ndioni simeli ndinganyepa ipapo kubva zvandingamusa ndakava zvokuti mapirisi ndinganyepa simeli amene kana ndechita mawandiro okudzipa ndioni. Hey, saka izvo zvaripi? Izvo zvari kugirlfriend yacho ikoko. Saka akachazobuda permanent kunogara girlfriend. Asi ndiri kwasekuru but paakabva kuno akangoti ndikubva ichida kubasa isi tasingatozivi kuti basa angatomiswa nenyaya yepemiti nemapemiti ari kunetsai. Iye akatobva ichi ndiri kumhanya kuenda kubasa isi hatisi kutoziva tikazitonzwa kuti nemukoma wacho chiti akapa ndakavafonera bamukuru kati akatomiswa basa uyu ari kuti ari kugara kune imwe girlfriend yacho. Makutodzana ivo vakutotaura. Hey, sama makarorwa mamukuite mapotsi. Zvanzi zvokubika mapoto esimeli zvokunomujinja zvitongoro zvokubika mapoto zvokunomugera zvinorwadza naime usigwa chigwere pakubika mapoto asikana. Usigwa chigwere pakukanga mafurayi mapani. Zvato. Kwemi mamongoitawo nyoro. Sisimeli. Ndakatoitika. Zvakatoitika motingogara chingozvimwira mapirisi enyu makazvinyararira zveniri iye regai achagwara ndada kupachapasi kuti agozoziva kuti ndave nechigwere achaita. Saka izvozvo akadzoka anodzoka ati dzimwe hembe dziri kumba kwedu akadzoka modi motomupa. Dzimwe hembe kunoka kusina hembe simili dziri kwasekuru vati. Saka achadzoki. Achidzoka inini chakadzoka mwoyo wangu wasviba pandakazitonzwa kuti ari kugara asi kubasa kugara kugirlfriend ikoko ndakazitonzwa mwoyo wangu wakasviba simeni handisi munhu wokuti kwanzi kubva zvandikagara naye zvokubvoti ndogona kugoitawo branchi kana samuya handisiri munhu iyeye. Saka munhu atochengetwa nemukadzi uyu. Mati simeni munhu atochengetwa nemukadzi uyu. Aiwa simeni uyu munhu kauyu mari anga atori naye zvoti chokumisa basa mari anga atori naye bosi isusu takatochengeta mari tachikuchengeta mari echiti kwanzi zvoni December ndonoroora bosi anga achida kutenga taxi anga achiti ndinoda kutenga taxi akamutanga ndinoda kutenga mota kava mota ina business. Saka anga atori muprocess yekuda kutenga bosi mari anga kutogara vachimwa mapirisi. Mapirisi atide kudzivirira. Zvichaita here kuti mapurepu haiti zvesimeli bosi ndatogara ndakutomwa kamama uyu musikana makatomudza here makatototomudza mototaridza zvigaba zvenyu kuti ndakatofanira ndikatomudza simeli ndikatomudza but iye musikana wacho akatiita seanzwisisa but ndakazitoona zvakatozotoona patiktok pake atori akutoisa hembe dzito atori koko vatori vese ndangozoti meno but ndakatofona ndichitomuti munhu ane utsingi ndichitofila kuti zvakanditando zvakuita ikoko but ndakazotongona kuti still handisi takanyeperwa kuti chii kati vakavhara nasei hatizivi. Saka paikeriya ari kufamba chikuzadza vanhu achinda iye hasi kumwa but keriya simeni ikatiswa inobato inooneka here malaini naye yasimeni. Ndamazviziva kuti zvinofamba sei but ikeriya nokuti imi matoera joka chigwere muri kuti imimi hamuna kungofamba zvakaipa. Handina simeni handina kana kuti chero pandakazobva chero pandagara naye handina kumboita anything ndikataura zvokunyepa handina. Ko ipo musati mave naye mimi pachezvo hamuna mbofamba-famba. Handina simeni mwana ndanga nditori nemwana but ndaitogara ndichotesta bosi ini ndinakatapressure kuti tenga makiti bosi ndaitoziva bosi ndagara ndichitesta. Saka hamuna vana mwana besenyu. Mwana tatisina. Itese hamuna kusigwa munobva mati kusigwa mwana kubva mati kusigwa zvisezvo asikani ari mwana utsinye apo asi zvichamuwanawo muregei zvenyu zvichamuwana ndovari manozoti kwaiaurawa nemukadzi anyikwa nemanga nemukadzi aitwa sei bhosi vamwe uchazosfainda out munhu obva agwadziwa akuda kumubva to the next person havana mwana vese. Zvinongorwadza ndichoyosimelo kuti izvozvi like ndine 33 kana tiri kutenda 34 muna December kuti uchada kupinda neimwe relationship unotanga kuexplaina kuti
33 mamutopiwa chigwere pedu 33 asikana chigwere choda kupiwa kana uri kuma50 vasikana uzva kuti ma50 uzva kuti unenge uchingomwa ugere pamushana mapirisi ako uchingomwa ugere pamushana mapirisi ako kwete 33 asikana ukada wapinda mune relationship choda kutanga kurondedzera futi status ndo zvinobhowa biko chinasiva kurume vakomana ukada kutorera mari chigwere mutomborondedzera munhu vanenge vanazvo zvigwere izvozvizvo vanenge vanazvo atobvious unorondedzera but zvezvingo zvakangooma kuti haungazokuwadzi vanawo vanhu haungakwadzi vanawo vanhu but zvakangooma zvezvakaoma kufungede akurumidzira 33 azvakaoma zvasora vokona sora komino sorry kuti zvinowanikwa tinoita kuti ndo varume vacho vatakadai ndo it comes with the package tingadi tingozigamuchira wakatokurumidza kuzviona usati wavata pasi pamwe dei wakavata pasi ungasingatomuki ndakavata pasi ndandisingamuki musoro wacho wanga wava serious kasi nayo chigwere chechi havakwanisi kuwana kusei zvino kwakakwana mapirisi ekuti kuti mapirisi achapiwa vanhu here achanga achipiwa vanhu ekuti unotomwa utombobate chigwere like kwechiko pane pandakazviverenga pana chasiyo chikune drug inowanira uya kudai zvikazodii saka iko vakutidza kuti kana vachimbowana drug rekuti munhu asabate chigwere vakutidza kuwana ini drug rekuti varape chigwere chacho chigwere ichi kuti ndakamboenjoya life kutaura chokwadi unenge uchi aigaisa nekwa50 vabatikana usapindere mboyo asi unechiti unenge uchiti ndakambofarawo dzimwe 49 years ndakambofarawo saka kana ukazobatiwa kwepapauza chichikwenda kuita ndo padhuze kwandakabva kwava kure asi tasaigaisi pane kuti 33 pamwe achazofa kusine 75 tanorarama makore mangana nacho tasai tanorarama makore mangana nacho ipapo ndo pano anenge chine 7 anenge achizofa 75 kana 80 shades animaona saka zvinenge zvakangooma hazvo asi 49 years ndakambozvawo nyika rutivi ndakambofara taure ipapo zviri nani kana wakuma50 zviri nani uchatukwa nevanhu vane ma50 havasi kutambozvida zvozviti havasi kutozvida kana anzvirus hairapi because it lives in the system and goes dormant kunge flu ndokuti kana vachimbogona kuona ukuthi kwanzisiri kana wachembera zvida uchingotutsira hako ngokuti makuseni ungochembera ungodzigarira pamuchana pako mazukuru ako kana tichiiwa nezvigamba zvako uchimwa hako wokwira wodzokera hausina negokuzvozva kuti kwenda kuinda papadhuze guys animaona unotongokamira zvako pamuchana pako goisigwa rupasa asi tichachembera woisigwa rupasa rwako wozvigarira paripasa animaona hanzi nhamba todzione idzo dzakapinwapo idzo noku nhamba dzakapinwapo idzo manzvaira zvairapika dziri okay zvakaoma dei vachidzowanda saka munondiziva kuti mavhairasi arapiki guys ndeka kana kuti havasi kuda kubudisa mushonga anenge anongodzikira vhairasi racho chete kwete kurapika nokuti havasi kuda kubudisa mishonga yacho inorapa mavhairasi hakuna chinhu chisingarapiki guys hakuna kana kemose vachitoirapa vanenge kumazimeshina yaya vachisomazimeshina yaya vachidhura kenza vachiuraya macells achona ekenza iro vhairasi tacho kana tichidangobaya chinhu chinonodhistroya vhairasi chinonodhistroya iyi yaisana letwi kana tichida kumuvisa chinhu chinonodhistroya vhairasi vanongoisa kuti chinonoparadza vhairasi havasi kuda nemedication chete kuda kuti vanhu vatambudzike asi naimipi vanhu kune aids hairiko zimeni okay kana mbona murungu achitarika nayo chireko zvinomboti vanhu vachambooneka iko zvose mukatondiona muchambofungiri kuti ramba uchimasi pano vandoziva kambata 21 iko zvina vane 55 sure saka unorarama zvimakore ako chaorit orit munina iri bho wosora bho handiti don't worry mwira mapirisi ako zviraramirewo
as long as une mishonga chete ndochikuru ndikuchidza kuna mishonga zvino mishonga iriko right ikaichimbofonera ava nenyaya yavo. Right, let me call it. Hello, Kola. Hello. Yes, how are you, Kola? Hi, sis Meli, what to say? Did I say? Aiwa, kuri nani. Sis Meli, pane nyaya chino inosanganisira inini nesister yangu kandeye stand saka stand yacho yakatorwa nevanhu vanozvitiwo ndive musangano. Okay, what's the event? So isusu tanga tina sekuru vedu istendi yanga iri kuGokwe center yanga iri kuGokwe. So sekuru vedu vakabva vatigurira munda hanti munoona. So ikoko kwanga kusati kwane mastands kwanga saka kanzuro yakabva yazofamba. Inini ndakandiri kuJoburg madhezi acho nayo saka kanzuro yafamba ka sekuru bvavanzoti kanzuro inoita sei kufamba bva vatofonera sister yangu kuti asikana uyai kuno kumuite sei mutaurana nevanhu vekanzuro then muvokubhilai. Hanti maona ndobva sister yangu aita sei aenda kuya ndobva sekuru vatomuitira maaffidavit chichichi vanotori nazvo zvese zvadaro papaya kuti vavaya ndobva sekuru vampa nhamba dzemunhu kukanzuro vakati ndanoona munhu anonzi ani kukanzuro asvika kukanzuro kuyakuya ndobva vanzi aiwa kana kuda kuti ndikubhilei munofanira kutanga matomborara neni. Mungangotambisa magaro here. Zvakaoma sis Meli. Zvadaro paipai ini ndanga ndisipona ndiri kuJoburg ndakadzoka last year muna January muswa 2 ndakatorwa nepfuti pabhodha mukatobvunza nyaya yacho vana munotoudzwa. Warwa nepfuti? So mati sisi warwa nepfuti? Sei ndakatorwa nepfuti pabhodha kuZim side anditozivi ndakasvika tomwe imparo dzanga chida kundorwa babati wakuda kuzama kwatanza nyaya dzachona unotozoona utoti amen. So zvadaro papaya ndobva adzokera kunasekuru akati kudhugwa yakati kungorohwa nesure kwepfuti kutodhurwa nepfuti pagumbo sis Meli. Iwe kutodhurwa kuZim side pabhodha kuZim side nditori patine paroundabout paya masoja anga akatogara necheuko wakubatanza nyaya ndakakwira mateksi aya anokurwa pana Wanderers munomona. Ndobva ndatokrosa kakuenda kubva kuSA side kuya kuZim side ndatomira papa ndichida kuti hai kamota dzaiuya kuno ndopa ndakabva ndarohwa ipapo. Saka ndikukaiaaachatudza buleti rinobiswe harina rakatobuda rega ipapo rakandirova padhuze nepanikepo rikatobuda harina kuzorova haro panikepo rakatobuda rikabuda. Rakangopinda pamusoro penyama rinopinda mubhonzo rakatopinda rikatodambura trauti. Ndovatomhanyiswa kudzoserwa mukati mubhodha because pane charge office mukati mubhodha imomo. Yotoita ukatova vanhu vakutomhanya bva ndatomhanyiswa kuhospital nepolisi chichichichi ndobva mapurisa atozoenda nembwa pandanga ndarohwerwa paipai vakutotsvaga achibara ranga randirova bara ringawanikwa nanhasi bara harinambowanikwa sis Meli nemunhu akandirova haana kutombowanikwa. Ndobva maCID nditori nenhamba dzemuCID yaita nyaya yangu nditori nenhamba dzaofisa futi vaiita kesi yangu ndobva zvatopera zvakadaro saka ini ndakazojoinidza manje apa ndazogara ndikatanga sisi ini ngatimbotaurayi nasis Meli ndoona vanombobatsira vamwe vanhu panyaya dzekuti munhu angangotori stendi yedu ubva anyarara saka munhu vezvezvo akatovaka hotel sis Meli akatovaka hotel pastendi iyoyo. Saka munhu akazovaka padhokuti magaro tipe magaro wekuti tipe magaro ka akazenge shamwari dzake ndo dzekukanzuro sisi yangu paingoenda dzese dziri dzinoshanda kukanzuro chingoti mwachina katunzai mapepa enyu achiona tikubhilei handiti ka ndobva amupa mapepa mwachina hanzi akazofa akatofa ine mapepa iwayo then mwachina anotoriko kukanzuro saka ini ndamutemira ndigotaura nasis Meli then kana wauya kuno bhozi anoshandirawo maruzevha kundinesi ndikati then kana wauya tofonera sis Meli tombonzwa womufonera uya nemanhambers ana madrone achiona toona kuti vanombovafonera kuseri akatadzawo kunzwisisa aiwa vanomuexposa zvavo. Saka vakuona vakatotengeserwa nani tende iyoyo.
handitozivi kuti kukanzurwa kwachina because sister yangu vakamubvunza ndakamufonera ndikabva ndati naye mukwasi ndaona muri kuita sei makatema tema pastand pamwe muri kuvaka pakatokura inotoita yange iri 4 acres yange iri 4.5 acres stand yachona ndobva akabva ati zvikanzi munotofonera kanzuro yekwaharare stand ndiripiwa nekanzuro yekwaharare uye akabva ati munondiudza zvekanzuro yekwaharare isi tiri kugoko here yakavakwa kunhingiri yakavakwa kugokwe uko akatovaka izvozvo sikandikabva ndati aiwa munhuka at least zvinani ati compensatewo kwete kunongotora stand whole just like that haisi nhingikiri here haisi ledi yemasesas enyu here hakusi kumusha kwenyu ndikoko handinoona sismeli zviri kuitika kunoko kuti kanzuro inogona kuzongofamba kana kumamusha yongotaura kuti nhingikrini yako inda under council mawitness anotoripo sekuru vatoripo kuti aishuwa kuti yakaisiri ledi yecouncil because ledi ndeyecouncil ka yanga isiri land yecouncil sismeli council yakatozofamba land tatopiwa mune bepa here mapepa here nditori nemapepa even the owner angatori muridzi akatotikatira inonzi chistand yachona anotoripo ndisekuru vedu vanotoripo chero kukoti vanotonomira sekuru chitochunzoti vasikana makazonyara ndikava ndati sekuru tosemoni ndakazongorohwa nepfuti bara rikashayikwa unotopedzera wakutotya kuti handimaona mapepa anotoripo mapepa ese mapepa anotoripo ekutotaura kutoti inini nhingi ndachekera vazukuru vangu nhingikrini before council yakadai sokuti kuitirei izand endai kwachief akatoenda kwachief njelele handiti chief njelele ndibva vatoti gozi navo vanga vari padhuze nevapo chief njelele ndibva vatoti uri kuona mukadzi wangu naye anga ari part of this land but unofanira kutoenda kukanzuro wonobhiliwa pakubhiliwa apa ndopavakaramba kumubhila vanhu vekukanzuro ndopaizonzi musatambisa magaro magaro you have to go back to the chief kuti stand yakatozotorwa anomuona chief muende kudare kwamambo because nyaya dzeledi dzizoda kuti mutange indaende kumusha kwauri kuna chief ariko kune mukuru anotungamirira nyaya idzi munoenda ikoko tozoti chief anoti kuti isusu chedu kunoka kuzokubatsirai kuti anoisi kana mabva kwachief because hatigoni kuti abasa rachief anoona chief ane kodzero kuti ane kodzero kusvika kuti right wakatovaka iwe ipa vana vamari yakati zvatisakwanisi kuita isu kunoko andiona chief njelele vanotoiziva nyaya because chief njelele vakatoti indai munobhiliwa kucancel chero mukadzi wangu ari kutobhiliwawo ndopakuzodzokera kunotaura patakaenda kunobhiliwa papai handika pakasvika pakadai vakatora ledi yedu ledi yakatorwa ndii chief akutozvona pakavakwa pakatovakwa kana muchigutsikana nayo mokubira tsamba okutransfer moenda kwachief mutasa anomudedza motaka kupamiswa yenyu zvakanaka tsamba moenda nayo motaka kunombatsika zvakanaka panyuwani endai kumadzimambo lendi ine munhu pasi taura izvenyu alright irizokonzanudzaofamba right obviously wakawapa makopi because vakuti mapepa tinawo saka wakawapa makopisi emapepa zvakaoma le 4 acres amene yatotora zvatongovharira kudaro right pane here vamwe vada kufona guys kana vasipo ndinde pane here vamwe vada kufona pane vamwe vada kufona patika chief njelele vachona muini ndo vari kunzi vakati endai uku vaenda vanodai ngavadzokere kwachief ikoko chief njelele kana kati akaizedza anovapa tsamba ovatransfer kwamutasa ndo zveke zvingoripo right pane here umwe guys ada kufona kana pasina unoda kuinda guys tobatana hello Kola. Hello Kola. Hello. Yes Kola. Marisa is Smelly. Did you write that?
Ndiri right. Ya ndafonera ndichida kuti nyaya yamanga muchitaura iyaya yemunhu akapiswa nditi. Inini kwandaigara kwaive nemumwe musikana aipinda machechi iwawo echipostori. Saka akaenda kuchechi, asvika kuchechi ikoko vakatanga kunamata. Anzi vakandoisa moto zvikanzi anga asingadzwemuswe musikana wacho zvikanzi izvoni ngafambe pamusoro pemoto. Akafamba sesimeli akatsva makumbo aya. Saka ndinochira akaita musikana uya akadzifamba pamoto. Akatsva. Because akatanga kutsva kumakumbo kwese kuzvitinda musoro kudai. Akadzifamba pamusoro pemoto. Tipise zvidhoma. Akatsva musikana wacho makumbo esa sesimeli anga akatsva noti zvekutamba. Akagara nguva asingagoni kufamba, vachimugezesa kumba, vachiita zvese, vachimutengera mishonga kusvikira azoita right, but nyama yanga akatsva. Ukaona nyama yewaiti ichioneka so. Anzi kuchechi koko vachingoti ngaafambe, dhimoni rinopera, ngaafambe. Izvo zvekuti vanobhilivha kuti kana usina kuroorwa unenge une dhimoni. Anga asina mwana, anga asina kuroorwa, but anga akura. Asisina zvainzwisa tsitsi. Saka vanhu ivava vanoenda kumaprofita ngavave careful nenyaya dzekunzi anzi futa pamoto chichi. Unofa ukasiya vana, ukasiya mhuri kumba kwako nezvinhu zvisina nebasa. Vanhu ngavagone kunamata vega kwete kuenda unotsikiswa moto. Ndo zvandachida kutaura zvega sisinelo. Maita basa. Thank you very much, God. Right. Paita mwari kuya wachiti kune mumwe akaenda kumaprofita ikoko akasvikodzitsika mumoto. Vakanotsika mumoto. Vatsika mumoto only to find kuti mumoto muya mavakatsika munhu ari kutotsva. Andimaona. Akatsva chintsika moto chibvise zvinhu anoti zvi. Saka guys, be very careful pamene kumaprofita enyu aya. Handika muchiudzwa, especially mimi team TikTok uko makateerera team TikTok munoda zvinhu zvokuti zvimaprofita zvedu zvenhema zvedu tiri kuprofita TikTok uko zvimwe zvitukutuku zvinonyatsa kutora chimufeja ichi chiri kutongotorawo machansi. They are taking chances nemi muchatopiwa madhimoni amusina. Mumwe maproblems ayatozowedzera daka munawo because muchapa muchititamura nezvamusingazivi muchipiwa nevanhu ivava. Vanhu hapana vanoshandisa misoro yemagora. Ndisai TikTok kuzera nokubamaridza vanhu. Vanongodla maridza vanhu. Ndahwani kubhlokwa navanhu ivava kuTikTok guys. Ndikaona vachiita zvazvo chiprofita ndosvika pano ndoti edimi. Unoona? Kana kusvika noti kumupikisa ndimuti iwe handiwana uri munhu wefake. Ndichingomusvezvo ngovachanda ndahwani kungobhlokwa. Kungodai kubhlokwa. Ende anosara anokubhloka zviri smart. Hakuadresi. Kumenda kwenu ngoonekwa pawanyora ipapo obva kubhloka. Otonderera mberi kuti saka chipopota uchitaura watobhlokwa kudhara maimwana. Ndozvavanoita vanhu TikTok vaya. Mbavha tsoka dzakaza TikTok mbavha tsoka. Kwakune hundo yani futi kudzaisai. Kwakune yani zvena ikudzi. Hazvo TikTok kuzvo nemweya kuti TikTok guys kwakafira benzi TikTok. Kwakafira benzi hondo dzacho. Zvisana nebasa rose. Kwakafira benzi ku TikTok. Kana chokwadi. So guys, ndakuinda guys. Me, I'm going. I'll come back tomorrow Sunday. Probably tomorrow or Monday, because Monday was a Manero. So maybe Manero inside of bus. Can I put in Monday? Let's go bus. So guys, where is Warakanaka? Let's come a page pedu di papa and I could have my tickets, guys. I would have to regulate. The name tickets too. I don't think I said that any Sunday. And the name tickets too. I don't think I said that any Sunday. Even true. And not the tickets correct. When the matic said diplomatics window for the anyone, you need to get a master teacher quite secret. No, I'm going to do the box say not tomorrow. Tomorrow is Saturday, sorry. Tomorrow is Saturday. I'm going to do the box say the whole day 8 to 8. Then to soka do Sunday do a ditch never near second do a Sunday. I'm gonna investigate. It's another gender Saturday in a case house. Another jambi, I'm going to Saturday didn't see for the whole day. I won't be there and do bus. To Sunday, no concern of regulate. Hands depend upon you told Tenga should be for and I got to come and take someone to Taklana. Valastin Chitenga and the gods was great. Valastin Chitaklana to take my tickets. Why?
baba vako vakati nyanga ndichatoindira musingatoindirira achatoindiwo vabva varamba ngosara nematiketsi ari kutomatengesawo zvangu nechipu price saka kuda matiketsi aya guys ndibatei kuseri tingoonesana kuti munozvitsvamisa sei eka handitika. So guys pane mukadzi kana andiri kutsvaga kunonzi kuyuko kuleicester. Pane mukadzi wandiri kutsvaga ari kuleicester guys, mwana wangu wepanapa anonzi Tatiana. Takasangana kuZimfest tikataura something, so anomaona tikataura something about mapepa ane maCOH. So Tiana oro tachazivi. Tiana please ndibate kacha kuWhatsApp ka. Ndibate vanhu vaya vakangomirira. Chindibata kuWhatsApp munino wangu ndakatokumirira. Chindibata kuWhatsApp. Namba ndichazivi zvoku zvacho zvokudhakwa. Andichazivi. Chindibata ari kuLeicester Tiana something like that. I think it's Tiana or Tatiana or something like that. Ndibatewo kana ukaona live ine, please get hold of me kuWhatsApp, please. So guys, muve neusiku hwakanaka guys, murarambo tobatana ande TikTok. Bye bye.